Mebo fura ndauya. Mebo. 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 Mama. Ah, Ribo. Uyaka padhuze sha. Mama. Ko wangwa nonga mapepa ari kuseri aya. Zvamukoma ndo anoita kazhiya ndangova udzowo zvamamandiza. Oh. Mukanditire kakafeva. Hanoziva ndinombokuitirawo mafeva. Unoiti mafeva enayo. Choreka makondo. Oh no. Mama, urikuvatanita zvemakondo. Pane zvandoda kuita ungangonipa 6 chete bo. Iwe Mebo mani. Ndipe mani. Ndipe makondo mani. Ndoziva unawo. Ndipe. Isawo. Ingoisawo mukani Mebo. Kuti vanhu vasaoneka. Nhai Mebo unopenga here iwe? Chingoisa mukoto iwe. Zvamebo. Chikurumidza kaMebo. I think zvauchatoita kamangwana makuseni kaMebo ndakuti uye kumba uko ndakuti nyatsoklina tsara ndakuti nyatsoklina tsara uchipedza ipapo ndakuti wache maketenesi dust haisi bho maspider web ese achida kuti timavhisa-vhisa hanozova tininizve china handizvidi chikurumidza kaMebo wagona Mebo kochi ndozokwisira vaikokesha ndina mari ndambokuvhara here nhai Mebo Mebo wakazongwara rini chikumbiro kama che zvimakete ndozozvita kamunanchidoka ofu mangwana off hapana mama ndakusota ndozokupa off mazuva ndokutamba hangu hawandigonera kudai mama saka mangwana anogona kuti mangwana next day unogona kungotora 5 days dzako sure mama dauti umbozvivharira mumba mako unyatsozvigezera unyatsozvizororera kozi unoshanda Mebo iwe handisi kuda kukuona uchifamba panze apa handiti uzorore because iwewe ndikakupa maofka unenge wakufamba panze apa handi ora tiri bho Mebo Thanks, Mama. iri bho